Madoka mabuja akanaka tauya dzanyasi zuva rochimakumi mairi noina mwedzi uno waMbudzi. Tikunyepei nyasiwo nyamakwere roji wari kufara kuti wakapuwa mubairo ipapa. Zviri kuita kunakidza kureketa kuno wagopuwa mubairo wokuita useza munyaya dzokuita urendo kunyika. Kune wanopa mubairo vanhu vese vanoita zvokuchengeta vanhu vanenge vauya kuita urendo munyika, Hospitality Awards of Zimbabwe. Tikuramba chiti makorokoto. Tindori kune zvakadandando ipapa tiri kufara pokare kuti wafundi wechikorocho pacheziya chokugokwe wagoita kuita kudadisa nyika chaiko, kuita magamba masvinu nokutoti wakaenda kunyika yomatariyana wakaenda kotamba mutambo yochesi tsoro dzochirungu wakabva waja vamwe vese ikweyo zvokuti wakatoya nokamukombe. Uya kwauno kumukombe wari kubva wanzi ndio #1 World Chess Championships. Tikuramba chiti makorokoto maigozvifungira chero kuti chikoro kari kumugokwe kanoita zvidaviso zvakadandi. Izvi zvakaita kufanira kuita kuti wapwerewa aiwa dai watoita kuremekedziwa kusvinu tikaiti goona kuti zvinopera zvakaita sei, asi tiri kuti makorokoto. Wari kupinda musarudzo dziri kuuya mwedzi uri kuuyayu wari webato roCCC wari kuchema ipapa kuti ZEC yandoita pokare izvo yakaita panguva yesarudzo dzakatanda zvokuti inonyima vanhu gwaro rowavhoti chairo rari kuseenzesa. Ipapa kureketa kuno wari kutoreketa kutoti tariboya bagwaro rowavhoti wari kufanira kuti wapinde pakovhota apa izvezvi chiri kutorwadza. ZEC wari kuramba zvavo wakatodeka zvavo paribe kana chibodzi chavari kureketa nezvazvo. Uku bumbiro romutemo rinenge chireketa kuti ZEC inofanira kupa munhu wese iro gwaro rowavhoti rinokwanisa kuongororwa padandemutande. Kaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei, tinoramba takaringa kuti zvinenge zvienda nokupi. Mapurisa nyasi asunga vanhu 3 vari vafundi vepachikoro choUZ vanoti Comfort Mpofu, Tinashe Gaswa naAllen Marashe. Vanhu vaaheno kuti vasungiwei paribe chareketiwa kuti vasungiwei, asi nyaya iri kuzikanwa iripo inyaya yokuti vafundiwa vari kuramba zvakareketiwa nechikoro chavo chofundo yepamusoro choUZ kuti vanofanira kupinda musarudzo ndowakaita sei nowakadini. Zvanga zviri kuda unzi zviite kubhenefita ivowo zikosu. Wozinasu wari kuzviramba izvozvo. Kuramba kwozinasu kwatoita kuti waendese nyaya iyi kumatare mhosva vachibatsirwa nemagweta anohwira kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights kuti zviite zvakanaka. Tikaiti kuona kumatareko kuti kuchaburikei pawanenge waita, asi izvezvi kureketa kuno aiwa wari kuendesa nyaya iyi kumatare. Tatomirira kuti timbwe kuti darero richagoreketa kuti kudini panyaya yacho. United Nations wasimudzawo musoro kureketa kuno wakagoti nyaya yekupambiwa kwavanhu pokare nokuzozvindikitiwa kwavo nokutsakatisiwa kana kuurayiwa iri kuramba ichirwadza. Ipapa wagotoreketa nyaya yaBishop Masaya kuti dai yaongororwa zvisvinu, kuferefetiwa chaiko kusvinu kunoita kuti zviite zvakanaka, kuburike kuti mbani agoita unhunzvatunzva hwakadando, mbani angoita zvokuita umhondi hwakadando kuti zviburike pachena zvione kukuhwa. Wamunangarwa nyasi wangu wariko kunzvimbo yeGweru wari kupa mapepa okupedza kudzidza kuvafundi vanoita zvuru zvisere zvino 334 8,332 pachirungu wari paMSU. Kuti makorokoto ikaitione kuti zvichaita kuti mabasa auye chere kana kuti panenge pari bem.
wozesa wagotoita kuvhundutsa vanhu nyasi kutoti kwai aiwaba vanhu gonadzirirai kutoti magetsi ada kutoenda zvikuenda zviya, asi unobva waona kuti panochanja chopfene nokureka kuburika pachena zviri pane zviri kuitika. Magetsi awo ndofunga wari kuyaboya kuSouth Africa. Kuno South Africa painondoingidzira kusaika kwemagetsi, naiwo vanobva vaingidzirawo. Painondoingidzira kusaika kwemagetsi, naiwo vanobva vaingidzirawo. Heno mabiya angu, asi izvi kaizvi zvinoreketa pachena kutoti wari kuziva bai zvavari kuita. Mandi Chimene paariko kuMozambique kwaakapotera mugore ra2017 nanyasi ati abenhuka bakumusha kuno agokumbira Philipe Nyuse kuti amukumbire kuna Mnangagwa kuti achibenhuke. Kuno waMnangagwawo wagototi abenhuka hako kumusha iwe, kuribe chinokuwana, kuribe chinokuboya. Asi kuziva kwedu wese wari muZANU-PF wanotoishawo nayo ZANU-PF yacho nokutoti iribe wayo, iribe manyanisi, iribe ndiri musvinu, iribe wangu inototi chero wangu yacho inobva yatomubata nokunze kwomanja chaiko. Rekai tione ipapa kuti achabenhuka cherezvo, areketi vanhu vaMnangagwazvo kuti benhuka iwe, kana kuti acharamba ariko. Chakunyepai pazvinenge zvaitika. Nelson Chamisa agotaikiwa nasekuru wache Chamunorwa Chamisa, iwo babo munini wachewo Chamunorwa Chamisa kwai watoikiwa nyasi kunzvimbo yokwaGutuko. Wadokerera wakaita kuzara ikweyo vanhu. Apa munondoziya patikaira Chamisa pese, vanhu vanoita kupengereka idi, vanhu vanoita kusaya pokupinda, vanokwira miti kuita zvazakeyo, vanoita kuungana, vanoda kumukwaidza, vanoda kudini. Panotoita kuita heno chaiyo, asi tiri kutenda kuti zvapera zvisvino zvanga zvatekairewazvo. Kaiti ringe dziri kuitika pasi rese. Totangira imo muSouth Africa. MuSouth Africa kureketa kuno, Julius Malema goreketa kutoti iye nobato rache wari kutoenda kumatare odzimhosva kuhwisa nyaya yekumbomisiwa kwawo kupinda mudare paramende. Rekai tione kuti zvinopera mushechere ipapa. Ukuwo Oscar Pistorius agotoreketa kutoti ndiri kufara nokuti ndaburitsiwa mujere. Kureketa kuno aburitsiwa nomutemo yomunyikamo inonzi paro pachirungu, yokuti munhu anenge ambogara mujere anobvumiwa kuti akumbire kuburitsiwa achiburitsiwa. Tikuti makorokoto. Rekai tigoona kuti zvinopera mushechere. WokuEswatini akagwarashiwa zviri kufungirwa kuti ndiwo aMuswati wagoita kuti agwarashiwe Thulani Maseko wayapowa mubairo womunhu aita zvisvinu upenyu hwache hwese. Kureketa kwaNozuro tiri kutenda kuti iyo inonzi pachirungu Lifetime Achievement Award yakaita kuenda paari. KuBotswana, kana muchida kuona hurumende iri kuziva zvairi kuita, kureketa kuno watoona urongwa hwekuingidzira makiromita 500 opombi yomvura kuti idhonze mvura kubva iko kuna Zambezi kuuya ichibva yauya kuti vanhu vokunana Gaborone kuribe mvuraku waboye mvura yakanaka. Ndipo munotoona kutoti kwedu tikuramba tichindonyepewa neiyo Zambezi Mateberere Water Project. Paribe kana anoshungu yekuita kuti zviite paye. Dai wanondoisenzesa hawo kutsvaka mavhoti, asi chokwadi chaicho paribe pakana chibodzi chaicho. Tikatekaira kuenda Dublin, zviri kutohwadza ipapa. Paribe ari kuziva kuti chii chiri kunyanza kuitika, nokutoti maitire ari kuita kupaziwa kwezvinhu unobva waita kuzvisaya idi. Wari kuita kupaza kusvinu chaiko. Rekai tigoona kuti vanozvipedza zvakaita sei. Apawo waIsraeri waita kubvumirana kumbomira kuhwisana nomaPalestine. Tikuramba tichiti makorokoto dai zvatoenda mberi
kureketa kuno vanhu vokupalestine vakutoboyawo zvokudya nezvimwe zvakawanda-wanda zvavanoda kuti vagoseenzese, kuti makorokoto dai zvatoenda mberi zvichiramba zvakadando. Zuva ramangwana tichakunyepai kuti mitambo yebhora inenge ichitambiwa sei yomunyika, nokutoti vari kupedza kuitamba pera kwesondo rino. Ipapa pamangwana nosondo papa ndipo vari kupedzera nyaya dzacho, wobva wapfika mutambo wemwaka uno. Tichakunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Takadaro zvedu mabuja, ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.